Sekuziva kwamunozviita mhuri yeZimbabwe, Harare 263 anofambira ma-updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell, uyezve malikes enyu akatikoshera zvinobatsira kuti vhidhiyo rinei ringe richifamba kuhama neshamwari. Zvisinei, nyaya dziri kubuda muna 2024 muno mugore rakupera, but vanhu vari kulikisirana. Musi unoita tine vhidhiyo raJunior Robert Mugabe anga alikisirwawo futi masini hake anga aitawo avhura mascandals. Nhasi hakuna mutsvene, mutsvene wacho ndiani? Ndiyakaimba pasong iyo inonzi hakuna mutsvene, mutsvene wacho ndiani? Ende urikuda kundijaja futi iwewe ndiwe ani? Ndine vhidhiyo ramybishop ava ndeve kuchechi yeZCC. Mybishop ava vakazvitora vhidhiyo vasina kusimira vachisendera chikomba chavo chavaidanana nacho muchechi, futi imomo muchechi mavaipinda muZCC kumarondera vachichisendera manudzu, vaivasendera vasina kusimira. Zvisinei, vasendera murume uyuyu akakonzeresa kuti nyaya ibude. Mwana wamybishop akapindira mama wake vari pakati pekusendera murume wemuchechi. Zvisinei, mwana uyu akaudzwa kunzi ndazvitwese secret, asi iye akarwadziwa zvakanyanya kunzi baba vari kuchitwa, mudhara ari kuchitwa, momuzinozvosvika pakuenda. Akabva anoudza baba vake achiti mama vari kukuchitai nemurume wemuchechi. Baba vaudzwa kunzi muchitwa nemurume wemuchechi, vakabva vabata foni yemukadzi wavo, vaona zveshuwa manudhu arimo, ende manudhu akabva asendwa mumagroups ekuchechi. So zviri kukonzeresa kuti ZCC chechi isavimbikwe kunzi inonamatwa zvemashuwa, ndo vari kukonzeresa kuti zita reZCC chechi risvorwe. So zvanoda kuti mite varada kuona vhidhiyo munondiziva kuti ndinouya nema-updates echokwadi asina kunyepa, asina maside effect mukati. Ndaisa link regurupu redu rekuHarare 263 kuWhatsApp. Manyai kuWhatsApp, ndoziva kuti matononokerwa, ende ndo nyaya dzamunonyanyofarira kaidzidzi. Uyai kuWhatsApp muone mybishop chidhunda chino chichisviita. Much love.